Mutungamiri wenyika yeZimbabwe Masoda Mnangagwa vanhu voreza questions. Noda kuti panoonekwa some of the successful African leaders vakaita semupresident weBurkina Faso anonzi Ibrahim Traore anoonekwa kunzi akanga ari the big boys mapresident vakaita sapresident vekuchina napresident vekuRussia, but mutungamiri wenyika achishayikwa pasipoti iyoyo. Vanhu vazviudza questions vakati ko mutungamiri wenyika yeZimbabwe ari kupi? Variwo vanozviona semabig fathers vemuAfrica. Sana pena mashoko amunyanyorwa panapa ndokuba subscribe or like or the bell icon. Pane mapictures amuri kuona ari kutendera pasocial media. Ndona link emanobuda nyora vachiti Captain Ibrahim Traore is part of the team of the big boys. You won't find the likes of ED Mnangagwa here. Ndomashoko anobuda nyora panapa. Tinoona vanhu vanokambononoka vamhanya mucomment section vatanga kupindura to this post vachiti Vana Emerson kumashure vanobuda nyora vachiti Putin actually sent his personal presidential jet and 34 SU military jet escort to bring Traore to the Kremlin for this event. He holds Traore in high regard to do such. The big boys, he stands between the walls of power. This boy is going far. They treated him like a president of a country. No, you won't. He is a full ED. The parasites of Africa were not invited. Vanhu vakafara vachiona Ibrahim Traore vachifarira kutora mapictures naye. Panguva ino panoonekwa kunzi achimira the big boys avana ED Mnangagwa vari nowhere to be found, avazozivikanwa kuti vari kupi. Mvodza mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi? Abva comment section medu